Ini ndinoitwa Kenneth Banda, ndo zita rangu rekubereko. Ndine makore 33. Mai vakashaika musi weMonday, ndo pakashaika koko Banda. Vashaikawo tiri mukati mekovachema marimwe zuro, bosi takazovaradzika nezuro kuzororo. Marimwe zuro time dzaive kuma 11:45 kwadaenda pakati pousiku. Saka takagara mugate tichidziya moto, nongoziva pane vanhu vechirume paipai, taingodziyawo moto pakabatidzwa moto. Madzimai vamwe vanga vari mumba, vamwe vanga vari kuseri vachibika. Then pandakatongocheukawo panze pegate, because pane fence pamba necheparodi, ndo pandaona mukadzi asina kupfeka. Anga akatoshama mukadzi uyu, anga asina kupfeka. Ndo pandatoti kune vanhu, imi muri kuona here zvandiri kuona? Uyu mukadzi uyu haana kana chaakatopfeka kauyu. Saka pakasumuka vamwe varume vangu varipo, ndobva muroi. Then ndobva ndatoti muroi zvikanzi saka ndo pakatanga kuitika mheremhere pamba. Then kubudawo kwatakaita panze pegate tichienda paari, ndobva tatanga ita sei kumubvunzurudza kuti wabva kupi. Saka mukudawo kutaurawo mune vamwe vaitoonoisa, vamwe vaitoti toda kutorova, vamwe vaida totema nematombo, vachitema nematombo muroi. Saka iye mukutaura kwaaita aiti ndatungamirirwa nenzara dzangu. Handatungamirirwa nenzara dzangu, ndiri kubva kwamurewo, ndine vamwe vangu vari mumba. Ndo matauriro akaita. Saka mukuda kumubvunza zvizhinji manje, nekuti anga asina kusinira manje, vamwe ndobva vauya ndobva vati aiwa madi mamupfekedza hembe, mukamupfekedza hembe haabve pano, munenge mamusunga, tozonyatsotaura naye kwakachena. Saka pane vakazowanikwa vakamupfekedzawo hembe nekuti panga paitawo vanyarikana. Saka vamwe vamupfekedzawo hembe kudaro. Vamwe vakazenge vaudawo kumurova, saka ndaitira kuda kuprotecta because ndaiti semwana vakada kurova nekutema nemabhodhoro, asi zoita zvakanaka, munhu anozofira pamba. Ndo zvakaita kuti ndinge ndichimuprotecta. Saka mukumuprotecta ikoko vamwe vakazenge vada kutondirwisawo inini wacho. Saka ndo pandakazotorwawo, ndobva ndaendeswa mukati mugate. Saka ndaendeswa mugate manje zvitakwa zvazviripo zvikati iwo mauya kuzotitadzisa kuita se mauya kuzotitadzisa kuchema gogo vedu. Saka iye ndo paakati aiwa inini ndiri mwana mudiki ndatumwawo nedzimwe chembere, ndandaya kuti tizoita se tizotora bhodhi. Ndo matauriro aita munhu uyu. Saka pane vamwe vakazenge vakutorawo mavideos, vamwe vakazenge vakutorawo mapictures. Then zvitakwawo zvimwe ndokubva zvazoita sehazvo, ndobva zvazomutakura kubva pamba, because tatati chimusiyai ari papa kuedza aripo, tizonyadzonzwa nyaya yacho kuti yakamira sei, kana tichinoita police case tonoripota kumapurisa. Saka panewo vamwe vakazongomutakurawo nekuti pamba pane vazhinji veruzhinji, vakamutakura ndobva vanomusiya kukona kwelaini, kumusoro kwelaini redu. Saka handizoziva manje kuti kubva ipapapo zvakazofamba sei, nekuti pari pakati peusiku. Chandinongoziva ndechoti ndakazenge ndorambidzwawo kubuda mugate, ndakunzaiwa tsano musaite sei, musaende kunze kwegate, nhana tsano vamwe vanga varipo, vakuti musabude kunze kwegate, mimi garai mukati, tiri kuchema amai panapa. Ndo mafambiro akaita nyaya yacho. Saka kuti ndizive kuti akazofamba sei handizive. Chandinoziva ndechoti vakangomutakura varume vangu vari kunze kwegate vachiti muroi handenai tinomusiya kukona kwaende kwaabva, abve pano. Asi iye mukutaura kwaaita nezviitiro zvacho zvaaita aripo panze papapo, nekuti anga akagara akafunya chisero, akatarisa nzwara dzake, achita masaini ekuti ange munhu ada kubhururuka maoko ake, achiti ndabva kwamurewo, ndine vamwe vangu vatori mumba umu, tatauya kuzoita sei, tatauya kuzotora bhodhi. Ndo matauriro acho aita. Dzimai uyu ndichitarisa chimiro chake nekumeso kwake, ndingangoti zvekuma 28 years, ndingangomisa kubva pa28 kusvika pa30 years ndichitarisa chimiro chake. Akanga ari muso chaiwo kuti akanga asina kana chaakapfeka? Anga asitorina chaanga akapfeka. Asi zvaaitaura zvaipindira ndopakafira amai kwamurewo? Amai vakange vafira kwamurewo wavo, ndokwavanga vakafira amai. Saka kwaakazoenda hamuzivi kana police case haina kuitwa? Police case haina kuitwa nekuti vanhu vaitaura kuti manje mausiku, saka manje munofamba sei kuenda kumapurisa. Nona ndati madi maenda kumapurisa mane ripota kuti ndo zvaitika izvi. Saka hapana akazoita sei, akazomboteerana nyaya yacho kuti zvakazofamba sei. Asi ndichizocherechedza henyu mutumbi waamai, makaona henyu usino here kana dambudziko kana kubatwa kwawakaita? Pamutumbi waamai ndakazenge ndotaura hangu nadriver akatakura mutumbi waamai nekuti ishamwari yangu. Saka nekuti patakazoita body viewing takuda kuenda kumakuva, akataura akati handisi kuvhura kwenguva yakareba coffin nekuti pane zviri kuitika. Ndo matauriro akaita. Saka akangovhura kwemaminutes mashoma kuti vahama dzepedyo dzite sei dzione kuti zvii zvaitika.
then tazosvika kumakuva kusimetri taviga amai akazondishedzawo pasaidi akati uya kuno shamwari titese tikurukure. Saka ndaenda naye pasaidi ndopainditaurira akati amai ndaona vachirutsa ropa, vanga vachiburisa ropa mukana, ndandichipukuta. Saka ndada kuti tingozvita kwemaminitsi mashoma kuti veruzhinji vasaone kuti ndozvikuita sei zviri kuitika. Saka akazengonditsanangurirawo nditi pandanchivageza kumochari dumbu ravo rarakaita kakuzvimba, sana nchiti pandina nchiri dzvanya dumbu ravo vanga vachirutsa ropa amai, ndomataurira anga achiitawo. Saka pari pamhiri ndichidzokera zvekare kumashure, pari pamhiri shonga apa pakasvika Muroi pamba apa pane mumwe wakazenge obudirwa nesvikiro. Saka anga abudirwa nesvikiro ine zvakanga zvaitika, akazenge otanga kutraya kutsanangura achiti imimi semhuri yekwaBhanda ndinokukurudzirai kuti muite sei, kuti mufambe munzwe kuti zvaitika izvi zvinorevei nekuti zvaitika izvi mashura pamba. Chirevo ichi hachina kumira mushe. Mudzimai here kana murume akasvikirwa? Mudzimai akabuda svikiro aitaura achiti inini ndinorapa, ndiri murapi, zvaitika izvi ndazviratidzwa kare. Chiratidzo ichi hachina kumira mushe, mashura aitika pamba. Zvikanzi munhu uyu haangouye pano asi atodiedzwa, zvichireva kuti ane vamwe vake vari pano. Ndikati aiwa, pandataura naye ndozvaanga achitaura achiti pane vamwe vake vari pano vari mumba. Achibva atokonfema akati munhu uyu abva kwaMurewa. Ndikati hongu ndozvaataura pandamubvunza. Saka ndobva ati inini ndakubva pano, kana muchizoda kuzoziva zvizhinji munozoya kumba tozotaura kumba. Ndozvakazotaurawo mudzimai uyu anga akange abudirwa nesvikiro, anga ariwo pamba. Makazombofambawo here pachivanhu maprofita kana kun'anga kuti munyatsotsvaga kuti chii chaitikawo panyaya? Amai takawaradzika nezuro, nhasi tatambomuka tikadzokera futi kumakuva kuti tinoona kuti kwararawo sei. Saka chinhu chekuti semhuri tatada kuti tigarewo pasi kuti tifambe kuti tinzwe kuti zvii zvakafamba sei, chii chaida kunyatsoitika, nekuti izvi zviri kutotishungurudzawo. Hatisati tatodzikama isusu vacho kuti titi tadzikama, tichiri mukutochema, tichiri mukutorwadziwa. Saka tatatiwo semhuri tikakwanisa kutsvagawo kuti zveshuwo zvii zvakaitika, nekuti zvinhu zvakadai hazvidi kunyarara, zvinogona kuramba zvichiitika pamba. Saka semhuri tatatiwo tigone kunzwisisa kuti chii chakaitika, zvakafamba sei. Ndochinja titori mukati mekutotaurirana kuti toita sei kuti tizive kuti chii chakaitika, nekuti pandakaenda inini ndakafambira mapepasi nekunotora mutombi waamai kubva kwaMurewa ndichiuya kuno. Saka vakaitwawo matest nemadoctors eCovid, sezvo taiti vane machest pains. Then madoctors ndobva vati havana COVID amai venyu, havana kuita se kurwara neCovid. Ndobva vachitondibvunza kuti amai venyu vaive neBP here kana kuti nechirwere chemwoyo kana kuti vaive neshuga. Ndikati aiwa, havana kumbopira vakarwara nezvirwere izvi. Hai, ndakatongoonawo munhu akangomirawo pagedhi, vanhu vese vakutongoshamisikawo. Anga akaita sei munhu? Anga asina kupfeka. Ungagona kudzokorora zvinhu zvaakataurawo uchinzwa? Inini handina zvandakabhuza, handina kukwanisa kusvika padhuze naye, ndandisingadi kunyatso. Waitozvityirawo? Ndaitotyawo. Ndochiti zvakaona? Trouser rake anga ana, hembe dzake anga anadzo ipapo, asi anga asina kudzipfeka. Ainge akakumura hembe? Vamwe vanotaura zvakasiyana-siyana, vamwe vanoti aive murwere wepfungwa, vamwe vachiti muroyi. Iwo semaonero akaita semunhu akanga aripo, sepfungwa dzako unoti kudii? Ini ipapo unonditi netsei, handinyatsonzwisisa zvangu kuti bosi ina handisati ndambosangana nemuroyi, vanongoziva kuti vanhu vanopenga. Saka handizivi kuti otherwise pamwe yaizvipengerawo kana kuti. Amen. Aiwa, waita basa